Jesu ega dino ao na basi maropa Jesu ega aka na kisa imo anodi chenisa basi di nozila maropa Jesu ega doru simbi rorwangu maropa Jesu ega nekurura makwangu maropa Jesu ega aka na kisa imo anodi chenisa basidi nozima maropa Jesu ega mbiri toiba maropa Jesu ega lukuzoni lounza maropa Jesu ega aka na kisa imo anodi chenisa basidi nozila maropa Jesu ega. Wea wangu noshua tenzi muye mumoyo maguishe mugare madiri ndiko wawe nyuza chose wea wangu noshua tenzi muye mumoyo maguishe mugare madiri ndiko wawe nyuza chose handimboda kukutazirai asinyam ndio yakanetaishe pindai madiri ndiko wawe nyuza chose handimboda kukutazirai asinyam ndio yakanetaishe pindai madiri ndiko wawe nyuza chose pandinofa mbaishe ndinoshuira kuvachiedza kuti vazhinji vagoya kuruponeso rumbidzwai makanaka rumbidzwai munoyera rumbidzwai ndimishe wema
rumbidzwai makanaka rumbidzwai munoyera rumbidzwai ndimishe wema adzishe mweya wangu noshua tenzi muye mumoyo maguishe mugare madiri ndikova wenyu zvachose kana rufu rwauya handidi kuzotya shingaira ndizoti ndarwa kurwa kwakanaka. Hymn 188. Kana ndiri mutadzi Jesu akandifira akafa kuti ini ndichagara kudenga sena wani pamuti ndinoponana Jesu arudoro rwa Jesu runopinda pamusoro runotama senyanza runogara narini rudo rwakandiona apo ndiri kuzada kana ndiri mutadzi ndiri kumuda Jesu kuda kwangu aziva chene urombo wangu neupenyu nemoyo Jesu anochengeta. Mangwanani akanaka neriwe zuwa chamuona mambo Jesu negirosi neriwe zuwa chamuona ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu vachene vake vomutevera ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu nerimwe zuva chamuona mangwanani
mazi yose yopukutwa chamuona vakachenurwa neropa rake nerimwe zuva chavaona vakanyengerwa nenyoka huru nerimwe zuva chavaona ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu vachene vake vomutevera ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu nerimwe zuva chamuona ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu vachene vake vomutevera ndudzi dzose dzicharumbidza Jesu nerimwe zuva chamuona nerimwe zuva chamuona nerimwe zuva chamuona Sophumulanga semanzini agxeyekileyo khona uJesu lindile siyobona lapho sophumulanga semanzini siphumle manzini phumulanga semanzini omthombo kuphila ngasidiniwe ukuhamba kumnandi ukuhlala duze namanzi okuphila emthonjeni omusha nakho uJesu Kristu waza uqiniswe ume yokuphila nathunga usoma sophumulanga semanzini siphumle manzini phumulanga semanzini omthombo kuphila omthombo kuphila phila omthombo kuphila phila omthombo kuphila tenzimu chanzwa ndoimba shephamangwana
ungani dinona mata kunewi dinoshema ini dinodamwe amuchene unditungamire itaizira ichene kunewi munzira dinoda kuzira kutinda kanyora mutsamba dinoda kuzira kutinda kanyora mutsamba you and kanyorwa dinoda kuzira kutinda kanyorwa mutsamba revenue dinoda kuzira dinoda kuzira kutinda kanyorwa mutsamba help you and kanyorwa mutsamba help you and kanyorwa mutsamba help you and kanyorwa Apo Jesu anounganidza vanhu vese pamberi pake tinomira senyimbo rutongo rwemusi mukuru uyo achaunganidzira mapfunde asiya novesaundivo tinomira senyimbo rutongo rwemusi mukuru uyo achaunganidzira mapfunde asiya novesaundivo tinomira senyimbo rutongo rwemusi mukuru uyo tinonzwa here izwi raJesu baba muranda wakanaka iwe chimwe tinodede rane kutya baba tinoviswa paope yake tinonzwa here izwi raJesu baba muranda wakanaka iwe chimwe tinodede rane kutya baba tinoviswa paope yake achaunganidzira
vazhinji nzirayo inorema kwazvo, nguva zhinji nzirayo inonditambudza. Ndaneta nekufamba munzira yakadai, dai Jesu matura mutoro mugondipa rwiyo. Nguva zhinji nzirayo inorema kwazvo, nguva zhinji nzirayo inonditambudza. Ndaneta nekufamba munzira yakadai, dai Jesu matura mutoro mugondipa rwiyo. Dai Jesu matura mutoro unorema kwazvo, dai Jesu matura mutoro kupindura mnamato. Akanzwa kukumbira akandipindura, dai Jesu matura mutoro mugondipa rwiyo. Apo ndakanetseka ndakapfugamazve, ndakakumbira Jesu kundiregerera. Akanzwa kukumbira akandipindura, dai Jesu matura mutoro mugondipa rwiyo. Apo ndakanetseka ndakapfugamazve, ndakakumbira Jesu kundiregerera. Akanzwa kukumbira akandipindura, dai Jesu matura mutoro mugondipa rwiyo. Dai Jesu matura mutoro unorema kwazvo, dai Jesu matura mutoro kupindura mnamato. Akanzwa kukumbira akandipindura, dai Jesu matura mutoro mugondipa rwiyo. Dai Jesu matura mutoro unorema kwazvo, dai Jesu matura mutoro kupindura mnamato. Akanzwa kukumbira akandipindura, dai Jesu matura mutoro mugondipa rwiyo. Akanzwa kukumbira akandipindura, dai Jesu matura mutoro mugondipa rwiyo. Mari unogona kudaira kufura madaira murikuita manheru vana vaMwari. Toda kutenda Mwari nekuuya kwataita kusevhisi yemanheru ano. Tinofara tionekana pakati pedu tine vaenzi vatichanyira zuva ranhasi. Any visitors kana uri muenzi goveva roko sangana raMwari riri kukwasei. Any visitors tinere vaenzi, tine zvipo zvatinazvo. Any visitors around? Okay, tinotenda panguva ino tichadedza mai muchini vatipe first prayer yedu. Mai muchini kama ngatinamate kuna Baba vedu vanodikanwa vari kumusha kumusoro kudenga. Maita henyu Mwari nechipo cheupenyu, maita henyu Jehovha matitendera kuverengwa pakati pevanorarama mukati mezuva ranhasi tisina zvakanaka zvatakuitirai. Tinoda kukutendai nekuti matipa umwe mukanazve wokuti tigadzirise ukama hwedu nemi. Toda kukutendai zvakare Mwari makokorodza vanhu venyu kuti vauye kuzonzwa muchitaura. Chivave nemhuri dzese dziri represented mukati mezuva ranhasi Mwari. Tibve pano tadzidza zvizhinji zvoukuru hwenyu. Kana tichinge tadzidza Mwari titenderei kuti tinosheya nemamwe mafamilies asipo panguva ino. Takukumikidza
semoni iri pamberi pedu mukati mamaoko enyu. Chivaiwo namufundisi vataure kwatiri nenzira yatichanzwisisa. Zvese zvaitwa zvapera. Mwari, chishuwiro chedu ndechekuti tiponeswe tese nemhuri dzedu musi mukuru wamunouya. Mbiri yese nerukudzo ngazvipiwe kuzita renyu, muzita ramambo wedu Jesu Kristu anamata. Amen. Tinotenda tisati tasimudza pastor imbotarisa munhu ari padhuze newe ungombowe Colgate smile. Posekererawo munhu ari padhuze newe, kosekerera naye, itaura naye, iti neighbor, ita zvine simba, neighbor, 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 you my neighbor, you my neighbor. Our discovery will be our recovery. Tinofara nasima nerutine Pearly Gates ndo iri kutiropafadza nekuimba. Saka ramwari rinoti kudii? Yes, God bless you. Mwari akuitire zvakanaka. Samazuva ose Pastor Mbira ndo vachataura nesu. Mwari vatiitire zvakanaka. Tiropafadzwe patichapinda munguva yesemoni tiri pano kusvikira musi weSabata, the whole day. Also toda kuchingamidza audience iri kutiona online. Mwari vakuitire zvakanaka, vakukomborerei. Feel free kuisa macomments enyu, tag a friend, invite someone to watch. Also have a link riri kupinda mumagroups edu epachurch. Ngatiritore tirishare kumastatus nekupa vamwe vauye vajoine service iyoyi. Mwari vakukomborerei. Iko zvino tichasiyira Pastor Mbira vataure kwatiri. Pastor yanguwai. Maita Pastor, Mwari danga akukomborerai, akuitirai zvakanaka. Toda kutenda mukati mezuva ranhasi ndichikukwazisai mose sangano dzvene raMwari nezita raJesu anogara nekusingaperi. Thank you so much, Pearly Gates. Muri kuimba zvakanaka vanangu. Mwari danga akukomborerai, akuitirai zvakanaka. Asi mozondibatsirawo kuti bhesi rinyatsosvika pane ameno kana marinzwo varume pamwe chete nanamai, vakomana nevasikana, kuti unombonyatsodyei chaizvo, unoisa chii mumachangizi ako kuti bhesi rinyatsoita fanika zvarakaita. Thank you so much. That is very good. Mwari dai angakukomborerai vanangu, murambe makabatirira pamberi paMwari. Mwari achikuropafadzai, Mwari achikuitirai zvakanaka. Ndakanchida kukurudzira vana vose vari kuita zvekuimba. Munamato wangu ndiwe kuti munzwisise kuti kuimba it's a ministry yakatomira yakadaro. Tiritesere? Saka you are ministers of the gospel kana muri pakuimba. Saka kurwiso wawo kunongoitwa vose varuda kuendesa mberi shoko raMwari, ndokurwiswawo kwamunoita. Handii ndizvere? Saka musaiti mufarobadzi kana miedzo mizhinji ichiuya kwamuri muchiidzwa nekunetswa nadhiabhurosi, muchiziva kuti Mwari wamakatenda maari anokusimudzirai nekukuitirai zvakanaka. Asi musashamisike kuti chii chiri kuitika. Nzwisisai kuti dhiabhurosi ari kutsvaka kuparadza basa raani? Basa raMwari. Saka imimi zvitorei semaministers mukati meshoko raMwari. Mwari ngakukomborerei, akuitirei zvakanaka. I want to acknowledge the presence ya Pastor Fusire. Pastor Fusire, Pastor Fusire, ini ndinovati sekuru nekuda kwekuti ndinyati. We are not meeting here for the first time. Tine ushamwari hunotobva kure. Zviya zvokutoti mabika here sekuru, tiri kupfuura nepamba kuti tidye. Ushamwari hwedu hunobvira kare, kubvira vachiri chaplain and as well as teacher at Nyazura Mission, and God called him from there. Vakaita mabasa mazhinji mukati memunda waMwari. Mwari ngaakukomborerei, akuitirei zvakanaka. Tinoti kudii napastor wedu ari pakati pedu?
tinotenda. God bless you. God be with you. Mukati mezuva ranhasi musoro wenyaya unonziko the healing power of the round table. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai nenguva yamatipai kunamata nekukumbira kwamuri. Patakurava mukati meshoko renyu, may your name be lifted and everyone else's name never be remembered. In Jesus' name we pray. Amen. Tinotenda chose mukati mezuva ranhasi, the healing power of the round table. Mukati mezuva ranhasi tanga tichida kubata this very important aspect in the family or in any relationship. The aspect, kana kuti the issue yekugona kugara pasi muchigadzirisa matambudziko amunenge masangana nawo. Rite sere? Kugona kugara pasi. And you map a way forward. You navigate around issues and challenges zamunosangana nadzo, maybe as a couple, maybe as a family. Kugona kugara pasi. Vanhu vazhinji, they are very good when there are no issues, when there are no problems. They are very good spouses. But once there is an issue, some people mistreat that issue. They avoid until the issue yaparadza muri. Let's read from the Bible together. 2 Samuel chapter 18, verse 19, we are told about Tamar. Tamar, Bible rinotiko Tamar put ashes on her head and tore the ornate robe she was wearing. She put her hands on her head and went away weeping aloud as she went. Her brother Absalom said to her, "Has that Amnon, your brother, been with you? Be quiet for now, my sister. He is your brother. Don't take this thing to heart." And Tamar lived in her brother Absalom's house, a desolate woman. When King David heard all this, he was furious. And Absalom never said a word. Absalom never said a word to Amnon, either good or bad. He hated Amnon because he had disgraced his sister Tamar. Now, nyaya tinoiziva yaTamari akabatwa nehanzvadzi yake Amnon, uye akagadzira kanyaya zvikanzi achibetserwa nabhururu wake, shamwari yake zvikanzi ita sekunge unorwara, nekuti akada musikana uita sekunge seunorwara. Kana warwara kudaro vanhu vachauya kuzokuona, sezvo uri mwana wamambo, vanhu vachikuona kudaro, requesta kuti iko kurwara kwandinako kudai matomboti Tama andibatsire. Ndokubva adaro Tama akauya nechikafu, there and there ndokubva amubata, and Tama was raped by this man. Saka tiri kuona musikana abatwa, she was a virgin, abatwa chibharo, she was forced into this thing chaanga asina kuronga. She was acting honestly. Ndokubva abatwa nemurume uyu, and she was raped. Now arepwa kudaro, panonzipo Amnon said, "You can go your way." Musikana akati, "Yesu, go my way." What do you mean? Kana paitika zvinhu zvakadai soka zvofanirwa kutotaurwa nezvazvo. Zvakanzi, munhu ari kujoka kawo. Handi muri kuona nyaya dzevasikana venyaya. Handi muri kuona nayo chiripo. Zvikanzi, imi vakomana imi, magadzi anga arimo. Zvikanzi, "Get this woman away from my face. I don't want to see her." Zvikanzi, ruvengo rwakanga rwazova muna Amnon, rwekuvenga Tama,
hanzi rwanga rwakadzama kupfuura rudo rwaanga ainarwo nekuda kurara naye. Ndopari kunzi nebhaibheri, Tamari musikana uyo akarepwa uyu, she put ashes on her head and tore her ornate robe. The ornate robe yakanga iri a special recognizable robe yaipfekwa nevasikana mukati meIsraeri vakanga vachiri mavirgins. Hanzi she tore it and she went away weeping. Hanzvadzi yacho ikati, chii Absalom, ningi Amunoni ambosvika kwauri here? Ndobva anga aziva nyaya yese because ane mbenge anga akazvipika mukati meupenyu. Zvikanzi iko, no my sister, chiuya kumba ugare kumba. Hanzi she stayed there a desolate woman because zvanga zvaitwa naAmnon was not supposed to happen. Tirite vana vaMwari, zvinoreva kuti vasikana venguva dzacho idzodzo vaitoona zviri zvinhu zvinosvibisa kurara nemukomana asati akubvisira. Tirite sere, muri kundinzwa mayuthi? Zvinhu zvinotosvibisa munhu. Tirite sere vana vaMwari? Nanhasi I want to tell you young people, virginity is still a virtue. Kuita jaya rakazara rakakwana, it is still a respectable virtue. Kune vanhu varikuda kuenda kudenga vanotya Mwari. Hazvifanirwi kungoita business as usual. Iwe wararwa nemukomana asina kumbosvika kumba kwenyu. Unotoroorwa first, wobvisigwa. Zvabviswa izvozvo hazvina kunzi ngaabvise zvese. Haikona kungotorwa nemunhu because kana wapa mukomana muiri wako, you have given that man the last thing that you can give a man. Ndo chinhu chakaiswa naMwari chinoratidza the coming together of a couple. Because zvinonzi vaviri ava vachava nyama imwe chete. There is nothing more that you can do with a boy zviri beyond sex. Kurara mese is the height of everything. And it should be done. Vanhu vabvunidzwa. Kana muchida kuona vana vaMwari, let me tell you something, young people. Mwari watinonamata uyu ariko kumusoro kudenga. Ane simba rekuropafadza kana kufuratira zvinhu zvako. Chimwe chinhu chinoita kuti Mwari asafare ndichekuronga nemukomana kuti akubvise hembe, baba wako asingazvizivi kuti hembe dzako dziri kubviswa. Paya paunotambira mari paya vari kutotambira vana tete opurudza woperekwa. Baba vari kutiko kana vatuma hanzvadzi dzavo kuti perekedzai mwana, vari kuti ndabvuma kuti chienda unobviswa hako hembe. Usangobviswa. Mbuya wangu vaiti unobhuruvara. Tirite sere? Unobhuruvara. Nejayawo zvakare vanofunga kuti havabhuruvari, unobhuruvarawo zvakare. Unoreruka, unopepereka mukati meupenyu. Saka zvakatokosha, zvainyadzisa kwaIsraeri kuti zvinzi wabviswa umhandara nemunhu asina kukubvisira. Zvino ndiri kunzwa hangu mukati mekufamba umu kuti iko vanhu vari kutoita anonzi manyiko masemester marriages. Akadaro kuti iko mwana akaenda kuchikoro anogara nemurume sababa namai, vagotobikirana munhu achiainirwa. Ende havasi kuda kuti tizoronga kuti iko tidinimba. Panongopera temo achitora maresults zvaperawo. Ende wakawirira, usazonditsvage mari tatora maresults. Otowirirana musikana otobvumawo kuti iko handisi kuzokuita sei wewe, handisi kuzokutsvaga. Oshandiswa mwana wevanhu. Kana temu yavharwa otoparadzana, ovhura trangi ine hembe dzekumba, opfeka hembe dzekumba unanga kumba.
kuchechi. Kana adzokera futi haasi kusvodzokerana neuyaba, ari kudzokerana nerimwe jaya. Vanokwikwidzana, temu ichitanga kusvika ahwina vonogarisana futi. Iwamupa rent $200 yepasemester, iye apuwo rent $200 yepasemester, $200 obhadhara, umwe chete ndiye anobhadhara. Iyi ndo yekuona kuti tingaita sei. Ndoda kukudzai vana vaMwari, zvine chituko chichabva kuna Mwari. Iyi nyaya iyi haiperi yakadai. It will end in tears. Haisi kubuda zvakanaka. Because kune kushora, hakuna kushora kunopfuura pakadaro. Zviya zvinonzi neBhaibheri, honor your father and your mother, and your days shall be added. Your lifespan shall be extended when you honor your father and your mother. Hakuna kutuka kana kushora kunopfuura ipapo, kwekuti iko unororwa vanhu vasingazvizivi. Kana kuti unorora vanhu vasingazvizivi. Pastor, ndo nyaya yega. Ndiyo. Manzwa here vanangu? Ndiyo. Ndikasakuudzai munozoshaya kuti confusion iri kubva kupi mukati meupenyu. Sakatama katambura akabata gotsi. She stayed a woman anga areruka ari mukati member ya Absalom. But the Bible says, and Absalom never said a word. Either good or bad. He hated Amnon because he had disgraced his sister Tamar. Chichakazoitika. Zvikanzi 2 years later, when Absalom's sheep shearers were at Baal-Hazor, near the border of Ephraim, he invited all the king's sons to come there. Absalom went to the king and said, your servant has had shearers come. Will the king and his attendants please join me? Absalom uya anonzi akangonyarara. Hanzvadzi yake yabatwa chibharo. Zvinonzi akazoitawo pati. 2 years later, ndobva adedza vanhu vose. Mambo akaramba, David akaramba akati iko hazviite. No, hazvingadaro. Zvikanzi alright, chitiko vana venyu vauye tibofara tiri pamwe chete kusanganisira naAmunoni. Amunoni ndobva atopiwa speech yamudhara kuti ndonondiverengera speech yangu papati. Ndobva vaungana kudaro. Zvinonzi while they were on their way, vaungana kudaro vanga vatoronga kuti Amunoni kana avarayirwa mubayei. And he was killed. Amnon was killed kumba kwa Absalom. Afa kudaro vanhu vose vakaona kuti maiwe mwana wamambo afa. Magadzi anga aripo akati zvinotozvitaura sei. Everyone went on his way. Zvikanzi while they were on their way, the report came to David. Absalom has struck down all the king's sons. Not one of them is left. The king stood up, tore his clothes, and lay down on the ground. And all his attendants stood by him, and stood with their clothes torn. By him, with their clothes torn. But Jonadab, son of Shimeah, David's brother, said, my lord should not think that they killed all the princes. Only Amnon is dead. And listen to this. This has been Absalom's express intention ever since the day Amnon raped his sister Tamar. May the Lord King, my Lord the King, should not be concerned about the report that all the king's sons are dead. Only Amnon is dead. So can see, mwana akarepwa mukati memusha. The people who were supposed to sit down never did so. But 2 years later,
there was bloodshed because of something that happened that was painful, but it was never resolved. Saka ndiri kuti sometimes the greatest challenge we have in most families is the refusal to talk about things. The refusal to talk about issues. The refusal to sit down and go through painful events and things and talk about issues and resolve them. The greatest challenge that I'm seeing in many families, zvichaparadza mhuri dzakawanda, zvichaunza a lot of stress, distress and pain, is to carry business as usual. Iye Tama abatwa chibharo. Kungoenderera mberi sekunge hapana chaitika. Iye Tama abatwa chibharo. To pretend as if business is usual. The deliberate attempt to suffocate the idea of an open talk. Iye Tama abatwa chibharo. Zvinoropa mukati mekurarama. Panodeuka pachazoita matambudziko amusingagoni kuti muyambuke kwaari mukati mekurarama. Pamwe pacho michato inodambuka. Why? Because you suffocate the idea of talking about issues. Saka if you avoid a round table mukati memusha, you are going nowhere. Anogona kunyarara hake Absalomu asazvireve kuti iko akanganwa. That's the mistake in many families. Saka nasi tanga tichida kutaura nenyaya yekuti iko we need to sort out ma-conflicts ari mukati medzimhuri. If we are going to live a life that is fair. Munoziva kuti pane vamwe vanhu vazhinji vekuti ukavabvunza kuti iko kuri sei kumba, they are the ones ndo vanobva vatungamira kuti haakuri vanosvinura. We are blessed, pastor, we are so blessed. But is that so? Is everyone blessed? Saka, it's good that we talk about some serious attentions that need to be given to issues dzine dzasumuka mukati memusha. Munoziva pane vamwe vanhu vari fond of, carrying business as usual. Izvo zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Makamboona vamwe vanhu vekuti iko anobatwa achibadovi chiri chimwana chidiki but chinobuda panze chanzi kochi chodzoka chitosekerera sekunge everything is fine. Ari kutokumbira kuti pane panoda kutsvairwa here, kuda kurarama sekunge zvinhu zvingori right. Chimwana ichocho chikazokura ndochekuti chinobatirwa futi ma-messages mufoni, ma-messages asingaite. Ari kutobvawo kune umwe munhu. Ma-messages iwayo aonekwa. There are people vanouya a brave heart and a brave face. And they want to inflict themselves upon the family. Nekufamba kune kuchita mhuri. They want to impose themselves as if things are normal. They don't want to talk about issues. Message yamaona, ndozvangu vamva mateedzera izvozvo izvo. Iwo mafoni haangobatwe kana isiri yako. Zvinonetsa kutoendesa mbiri yakaipa kuti mafoni evarume akafanana neonyeni. Usangoitarisa, usavhura maziso kana ichichekwa, wega unoburitsa misodzi. Ndoda kukuudzai ma-statements anobva kumweya yakaipa aya. Musambodade nawo, ingosekerai zvichisara paWhatsApp. Let it not be said, because iwo zvinenge zvichiita sekunge zviri kunakidza.
because dindingwe zvinonakidza fani kana richikweva dzimwe mhuka, asi rikakwevewa rinoti mavara anga azara ivhu. Saka nhasi we are against that issue yekuti paitika nyaya inotonyadzisa yasheka mhuri, and you want to pretend kuti it is normal. It's not. And pana vanhu vazhinji vanobva vakwidza izwi, they don't want to discuss anything, but vanokwidza izwi. Vamwe vanothreatena, ndinobva pamusha pana, unosara uri rombeyo. Murume ari kutaurirwa, aiwa, hatisi kuda kutaura zvekubva pamusha, mai Robi. Tati, ngatitaure nenyaya iyi ipere. Wakambotaura nevanhu vekuti they avoid anything that makes sense in order to dodge logic. Vanokukakaradza kuti muende mungoshatisana chete. Kuti vazoti iko ndai kutaura neveseko wanga kuchipupuma nehasha. Handitaura nemunhu anotaura kwidza izwi kukwidzira murume izwi. Handiti aiwa batika izwi rakwira but ngatitaurike minyei. And they want to live as if everything is normal. Vanofosekedza kuti I don't, kana paine nyaya ndisikuda kunzwa ndo nyaya iyoyi. Suda kuinzwa nyaya iyoyi. Namauda kutanga mabasa panapa, tanga nyaya idzodzidzi. And families live with burdens and pain. Children, vana vanoyatsozviona kuti there's something wrong here. Mama havasi kufara. Our father is not a happy man. They can see it, but they don't know kuti zvinyatsori papi. There are people who are masters of that art. Ukasangana navo vanenge vakatobata bhaibheri gobvu rinotorema, tirite sere iyo ende zismairi racho vachidedzera kuti happy Sabbath pastor, happy Sabbath, oh happy Sabbath oh happy Sabbath, Jesu unouya, Jesu unouya. Wakanzi uye mupe munamato anopa munamato wakareba. Baba wedu ari kumusoro kudenga. Mwana wacho ari grade 7 anenge achitoti Yesu. Chinyiko ichi. What drama is this? Saka muchingoona kuti vana angosununguka chete, anonotenga zibhodhoro rakakura rehwahwa uri pedza rese. Because achikura, he was questioning hypocrisy. Iri kuraramiwa mukati memba. And there are people who are masters of that. And some of them have turned into abuse, such abuse, and all that. They create a prison and they avoid by all means. Inina nditongerwa ndigarirwe matare, mushaonga ugarirwe matare. Vanotaka kutaura tuntu twakawanda, mushaonga ugarirwe matare. An abuse, a person who abuses others, especially when abuse madzimai, cannot abuse varume. They snatch the victim from everyone. Kuti victim isare iri yake chete. Hadi kuti zvinzwikwe, hadi kuti tete vaudzwe, ukatoudza pastor wes. So what is conflict? A conflict is a serious disagreement or argument, and it is typically a protracted one. Mamwe mawedzi ari musemu WhatsApp group ne wedhi rekuti iko a conflict ari musemu WhatsApp group ndevanana dispute. It's a dispute, it's a quarrel, it's a squabble, it's a disagreement. It is difference in terms of opinion. Kusiyana mafungiro. Now kana zichinziko for something to
qualify kuti iko it's a conflict, it should be a protracted one. Protracted means it's complex, it means it's severe, it means it's enduring. And I want you to note this before we go. The complexity or severity and enduring must be determined by both parties involved in their individual capacity. Ndiri kuti kudii? Ndiri kuti kuti zvinziko iyi itori problemu iyi. Hazvifanirwa kuonekwa nemunhu wani. Zvinofanirwa hazvifanirwa kuonekwa newe uchionera mumwe. Hameno kana ndataura zvanzwisika. I want you to follow me closely. Ndati kuti zvinziko, this is a complex issue. The measurement inoita kuti iko this is complex. Inofanirwa kupiwa nemunhu ari kuaffectwa wacho nesituation. You don't tell a person kuti ndokanya yakadika ungendere kwateteka. No. Kwaari it's a big issue. Saka the complexity must be determined by parties involved in their individual capacity. Saka anotoona kuti dambudziko iri rinorema, munhu ari kuremerwa naro, imusazomuti hapana zviripo. Ndo zvinoita dzimba dzese. Aikona kuzomudaro, munouraya vanhu nestress. Kare ndina sekuru wangu kare ikako pavaizviita kwainzi kudisciplina mukadzi, asi iye zvino izvo yakunzi abuse. Tirite sere? Ivo vaiti ndiri kudisciplina mukadzi wangu, saka vaisvika pakurova mbuya. Saka there was this day when they had a big quarrel. Vakatanga vachiitirana nharo vari mumba and all that, zvichiita sekuti taurira pasi, iwe taurira pasi. And it was heating up. Kudzimara vakudedzera vari mumba umomo. Umwe asina basa nazvo, umwe asina basa nazvo. They are trying to state their point. Umwe ari kutry kuti iko, and it grew into a fierce argument. And this time Mbuya was determined to no, I would tell it all. Zvapopotedzana mumba ndobva wamba wabuda panze. Zvisaite kuti vagare mumba ndobva wabuda panze, wabuda panze. Chii chandiroda kuedza kutaura? This is an illustration yandiri kuti zvinhu zvamunogona kutora zviri zvidiki zvinokwanisa kunge iri the last straw that broke the camel's back. Vabuda mumba vapopotedzana, saka vanhu vakapopotedzana pasita zvekuti iko mumwe aita akatanga achikwira akasvika apa akafema. Mumwe unofunga kuti anzwisisa zvataurwa neuyu, iye otangira pahigher level baba achienda mudenga nekupopota. Zvanetsana. Saka pane pavakapanana kanenge kamukana. Mbuya paine ameno kavanga vachida kutsanangura, vakaita kakurerekera kafesi. Sekuru vakazarura bhanang'ana rembama. Kuita kuzhizha munhu nembama. Mheni. Mbama yarohwa kudaro, we just saw mbama yakarohwaka. If I put it in slow motion, takangona Mbuya vachitena this way, pachiterwa nesaliva neropa zvichienda zvakadai. And the blood started oozing.
and she was shivering. When that happened, Mbuya wangu never said any word. She went into the house, took a very small bag, put some things there. She took the smallest child. And that was the last time that I saw my Mbuya until now. I've never seen her until now, but she's still alive. Sekuru wakubvunzwa saka muri chinyi ichi ndo chinyi zvikanzi ndangomuromba mahwani. Wani chete ndanchida kutozarura imwe munhu kwakutopfeka mabhegi kwakuita sei kwakuenda. Never underestimate the power of something that you can do to any individual or a person or a spouse. Saka kana chinhu chichinziko chiri serious, kana zvatodhitemainwa neuyo ari kuafektwa nazvo, zvitorei zvakadaro kuti no, I don't want this. And it must stop. Umbonzi vanhu vachiti saka ndo zvingadedzerwe tete izvozvo. Kuti wadedzera zvipi? Muda kuti tiwadedzere zvaita sei? Saka involved parties should determine. Saka ndiri kutiko kana mukaona musazosvika pakutiko I never thought it was that serious. If there are any recurring issues in the family, they should be taken seriously. Sit down and talk about them. Right. Now conflict resolution manje inzira yekuedza kuti iko paita dambudziko iroro matadza kuwirirana mumwe ari kuona izvi mumwe ari kuona izvi, but uyu is convinced and they are in pain kuti iko I am right. The other one is also convinced and they are in pain zekuti iko I am also right. When that has happened, panofanirwa kuuya inonzi conflict resolution. It is a way for two or more parties to find a peaceful solution to a disagreement among them. The disagreement might be personal, financial, political, or emotional. And usually, mukati medzimba, vanhu vanorwisana pamusoro pei. They talk about, these are what can I say? These are sources of pain in families. Inadequate attention or affection. Munhu angori wekuti muri mese asi akangopera strong. Haatombooni kana kuti wagadzirwa musoro here kana kuti hauna kugadzirwa. They don't see you. It's like you don't exist. They forget even your birthday. Musi anniversary anenge achitoronga kuenda kuDarwin. Watozomufungidzisa kuti ndo zuva ratakabatanidzwa napasita yeyo paya pandingirikiri paya. Ndinhasi muchotaura mazuva aripo. You don't munoziva kuti pane vamwe vanhu vari dry, they are just dry. Dai chachiri chingwa, ichingwa chekunze. Crust. Takagara nevamwe. Takagara neimwe couple. Zvikanzi pastor. Ndimainini wangu wanga wakudaro. Zvikanzi pastor, I want to tell you something. This man does not see me. And haatomboone sekunge ndiripo. Uyu munin'ina wenyu uyu pastor uyu. Nyangwe ndikagerwa zuda rechipostori rekukwenga musoro riya. Haazviona kuti mai vane zuda. Pane vamwe vanhu vekuti they are unogona kumutaurira story yekuti munhu wacho achibva abaiwa nebanga. Oh, nebanga. They are
just not interesting. Don't be that kind of a man. Don't be that kind of a woman. Ropa ngarifambe. Onekuwa uri munhu anonakidza kuve naye. Nokuti ukasanakidza mudzimai wako achanakidzwa kubasa. Tiri tesere vana vaMwari. Ndanzwa pastor wakuti ndozvitoripo. Ukasamudza kuti wakachena, anotonoudzwa nezvikomana zvepamakombi kuti mai makabatana. Aya wanyarika wewe. Ende anotodero kuti mazvita. Tiri tesere? You don't need to be just dry. Inadequate attention and affection, jealousy and infidelity, not being able to demarcate between healthy jealous and unhealthy jealous. Pane zvimwe zviri healthy kufunga umwe wake, is she safe, is he safe, and all that. Pane zvimwe zvinozoita over and above. And nyaya infidelity. We spoke about that takapfuura napo yesterday, but tiri kurarama paShittim. Shittim was one of the last cities dzakararamiwa nevana veIsraeri vasati vapinda mukati meKenani. Ende paShittim chitema chakaparadza mhuri dzakawanda hwakanga huri upombwe. NeBhaibheri rinoti iko zvimwe zvinhu zvose zvinoitwa kunze kwemuviri, asi uyo unoita upombwe anotadzira muviri wake. Saka ngatipasimbise ipapo vana mai nana baba. Mumwe munhu akanitaura kuti pastor, musangorambe muchingoparidza kuti vana nababa zvibatei. Vana namai vakutosimuka nenyaya yacho zvakasimba. Hanzi ishiri dzakabvuta rekeni. Ende kune vari kutopenga varume vari kutotaura kuti handitombodi kunzwa chinonzi musikana asati vanotoda aroorwa wacho. Ndo vari kuda. Ende vari kutotaura kuti handisi kuda murume wako, ndozviziva kuti wakaroorwa. Ndiri kuda iwewe. And they capitalize nezvinyaya zvamunongotaura. Vanenge vakateerera varume nezvinyaya zvamunongotaura. Muri kukantini paya paya. Varume vakazodai, zvinombodai. Vanoteerera zvakasimba. Vonyasoona pane weakness. Ende vanouya naipapo. Tiri tesere? Yes. Saka tizai upombwe vana vaMwari. Hakuna chinhu chakambonakisa sangano kukunda vanhu vakazvibata. Machores and responsibilities. Pana vasingatozivi kuti saka anobhadhara fees ndiani. Saka zvichaita sei? Todini pano? Who is supposed to do what? If you are not going to agree mukati member menyu kuti ana achaita chinyi, munoita confusion. Nyango pakambani mukanzi mese muri maworkers, mongoona kuti panapa pari kurana zvakanaka. Munhu oenda. Kambani hiyo hakuna kwainoenda. Munotowirirana, ava ndevanocheka uswa, ava ndevekuproduction, ava ndevekuaccounts, zvitori nemadepartments. Munoda kurana musha usina madepartments, munoda kuendepi? Control and dominance. Future plans and money. Children. Generational gaps, drug abuse, love affairs, and all that. We disagree. My in-laws and the issue of sexuality. Vanhu vanotadza kuwirirana pamusoro pezvinhu zvakadaro. Let me rush nekuda kwekutiko tinofanira kupedza nguva iripo. Now, is it okay to fight? Is it right to disagree and talk about issues? Is it right kuti paita nyaya mugare pasi and fight for justice? Kutoti aiwa ngatitaure nyaya iyi. Is it fine? Is it okay? Some people believe it is wrong to argue, disagree, because they've never seen a good example.
vamwe vanhu vazhinji vanofunga kuti iko hazvina kutonaka kusawirirana kana kuti kupesana kana kuona pfungwa dzakasiyana nedzemurume wako. Unototi it's not right. Unofanirwa kuagriya neumwe wako. Pretense. Ukasaburitsa zviri mumwoyo mako, you will suffer mukati meupenyu. Let there be a round table in your home. Saka vamwe havasati vamboona vanhu vanotadza kuwirirana, vogara pasi, votaura nyaya dzavo, vombavabudirira, votanga kudanana zvakare, vachienderera mberi. Havasati vamboona good examples dzevanhu vakati iko ngaitaurwe, ikataurwa, vakaitana sori, vakaenderera mberi. Ndoda kutaurirai vanhu vanotaura nyaya dzavo, voregererana, voitana sori, are the strongest couples. Vanhu vanoti haivhiyiwa, hazvitaurwe, unozotadza kuwirirana nemunhu, zvinozonetsa, murume wako anotanga kufungidzira. Vanhu vanodaro ndo vanhu vaparadza dzimba ivavo. Others believe that they actually never do have to fight. They never have a fight mukati meupenyu hwavo. Hatitombori kana chitoda tiinde ndichitoidawo. In fact, tinongowirirana zvinhu zvedu, we never. Muri kunyepa. Tiritezere? Pana ari kutodzvanyirirwa ipapo. Tiritezere wana Mwari? Talk about issues. Those who refuse to acknowledge the need to fight will suffer from displaced anger. In such forms as hostility, emotional instability, depression, and related health problems. Families who fight together stay together, provided they know how to fight properly. Vanhu vanoramba kuti nyaya dzitaurwe, they suffer from displaced anger, misplaced, displaced. Hasha dzimwe dzamunoona mumachurch board, inyaya dzisina kutaurwa kumba. Hakuna rugare. Vamboona vanhu vanosumudza ruoko, matopedza anosumudza vanonzi sorry, ndinoda kukudzosera mumashure. Tinoitei? Unosvikorova imbwa, kurova imbwa nemupinyi nekuti Manchester yabayiwa. Hauna kudhira nenyaya yekubayiwa kweManchester. Waakurova imbwa. Ndio inonzi displaced anger. Unosvikotutira hasha dzako pasiripo. Saka vanhu vasingataure nenyaya dzavo mukati member, they are difficult people to deal with. Very difficult. In everything they will be angry. Why? Because hapana pari kuadreswa ma-issues avo. Fighting among people who really care about each other does not have to be destructive. It has to be a highly constructive experience. Those who withdraw do not care about one another enough to risk the status quo. Fighting is okay if methods and styles are correct. Vamwe vanhu they withdraw because they are not interested in you. They don't care. Saka unoti wangu ambori nenharo here, adzopa dzangonyara pamupacho unoyasona kutoti paita mahwani panapa. But madam haanongozvisiya zvakadaro, haano munhu ari right fan. Hapana uraiti paya. Pane vamwe vanhu vakatoneta newe. They are no longer interested. And they just let go. And they don't care. Munhu chaiye ane shungu neumwe wake, ane shungu nemuchato wake, anotsvaga nguva dzekugara pasi, because they value the happiness. They
value the happiness. Zhinji kana zvauya panyaya dzinonetsa mukati memba, these are the common responses. They suppress, vamwe they express, vamwe they repress. Now, chinonzi kusuppressa kuita sei? You recognize you are angry, but you don't know what to do. Then you suppress. You consistently try to control it instead of letting it out. You suppress, kutsindira mukati, but you are angry, you are boiling. So anger boils and sits inside, but it is hidden from others. Suppression. Vanhu vanonzwa kuti zviri kusimuka, but vanosuppressa zvinhu zvacho. They control, vanoita sekunge vari kukontrola vachizvitsindira, but instead of letting it out, vanotsindira. That's one way inoshandiswa nevamwe. Only in a few cases is this a wise thing to do. Kutsindira, woita sekunge wanyarara hako. Vamwe vanoexpressa manje. Tati vamwe vanosuppressa, vamwe vanoexpressa. A person tells exactly how he or she feels, regardless of how much it might hurt others. Ava ndo vanonzi vana mafira akureva, vanokanda miseve. Ava ndo vanoti muri kunyara pastor, regai ndivaudze nini, nyaya iripo pastor ndeyekutiko. Vanotaura zvinhu zviri raw. Ava chikwata ichi, they express themselves. Vanoti nini handidai so. Straight. Don't select their words. They just give you. Ava vanhu ava vanyore macheki ava, vanokupa cash talk. Havana nguva yemacheki. Such people may resort to sharp words, violent shouting or threats. When the episode of venting is over, vapedza kutaura nekuburitsa, they feel better, but not so with the persons they just dumped on. Vavataurira vanenge vachirwadziwa, but ivo vanenge vakutoti hazvinzwa vachienda. Many rarely or never apologize after expressing anger inappropriately. They don't apologize, they don't come back. Vanotaura chero zvavada, havapfeke magloves, havaputire piritsi ravo rinovava, vanoti mwarakadaro. They don't apologize. This leaves emotional scars on other family members. Tati kune vanotsindira kuti zvirimo, as they don't let it out. It's not wise. Vamwe they express, vanotaura sezvazviri, vanopotsera mashoko. Anything chero zvazvaita, handina basa nazvo. They express themselves. It's not also healthy. Repressed anger, indo yekuchechi manje. One refuses to acknowledge that they are angry. Ndo yekuchechi manje. They refuse. Many people who do this, they do it for religious reasons. They believe it is sinful for one to be angry. Saka vano repressa. In order to live with their belief, they deny all responses to anger. Vanoti handishatirwe. Tiritesere. Ndo vanhu vanoti ndakabva ndanyarara. Ndakasomutaurira ndikati Mwari ngaakuropafadze. Blessing here. Vanenge vachida kungoisa kachechi chero pasina zvechechi. They refuse. Vanotya kutiko ndikanzi ndagumbuka ndinenge ndatadzira Mwari. Pretending you are not angry solves nothing, but prepares the way for an eruption one day. Kupretenda kuti hauna kushatirwa
iwo wasvotwa nevanhu vanopindira paBluffhill, woita sekunge zviri kufamba, uchazoerapta one day zvichazonyadzisa munhu wese. Talk about it. Of all responses to anger, repression causes the most problems. Vanhu vanoita hunge ashatirwa, vanosmila but with the anger inside. Vachiti hazvina kunaka kushatirwa, ndiri munhu waJesus. This is the most dangerous group. The best approach is processed anger, suppressing, inappropriately expressing, and repressing anger are all destructive and immature methods of handling anger. Yet many people know not another method. When anger is denied or mishandled, it will come out indirectly. Mukazvitsimbirira zvinenge zvinozouya neimwe nzira. The refusal to deal with the presence of anger constructively can create some major health problems, ulcers, headaches, and all that. Remember, when you cut out the feeling, you cut out all feelings. Ukaita give up upon your son, give up on your husband, on your wife. When you give up on them, it is like you have refused to talk to them, you have refused to amend things, and you have just cut them out. When you do that, you cut out all other feelings around those people. You cut it out. Now, processed anger is described by Paul, achitiko kuna Ephesians chapter 4 verse 26, when angry, do not sin. According to this verse, you will be aware that you are angry, but you will be in control of your temper and not allow it to get out of hand. Healthy anger fires up to fight for truth rather than allowing to remain indifferent. It can motivate us to change. It can motivate us to correct injustices. So what is the best way? Is to approach the issue yekuzvinhu zvakanganisika mukati memhuri. Approach it with the processed anger mode. Ndiye kunzwisisa kuti iko ndarwadziwa asi handingadambure makumbo segurwe. You talk about it, you sort it out, and you go on mukati meupenyu. Ndati kudii mukati mezuva ranhasi? What is it that I've said? Ndatiko lesson number 1. Never have a home that has no round table to talk about issues and things. Musave nemusha usingagoni kugara pasi muchitaura ma-issues. It's not allowed. Lesson number 2, round tables are to be there even in times of peace. Pana vamwe vanoda kugara pasi kana zvashata chete. Even when things are going very well, sit down to talk about that happiness. Strengthen the things that are giving you that happiness. Musazode kugara ma-meeting nekugara pasi nemudzimai kana mapera nemari, imba yatengeswa, mapera musisina. Ndopamunotanga kuti zvino even zvichiripo muchiwana zvamuri kuda. Learn to sit down and talk about life. And what are those things? Zviri kuita kuti upenyu hwenyu huendere mberi zvakanaka. Pray to God kuti Mwari arambe akazvisimbisa. Round tables should be there even in times of peace. Lesson number 3, conflict resolution should be timeous and amicable. Pane pamwe pano pekuti iko munosiya zvinhu kuti zvitaurwe nguva iripo until katanga kari ka-challenge, yatanga iri problem, but mozodzimara maakudhila ne-catastrophe.
katanga kari kanhu kadiki, but chamava kuzodhila nacho, if you justice delayed is justice denied. Nip things in the bud. Kana muchida kuti mhuri dzifambe zvakanyatso kunaka, garai pasi mutaure nyaya nguva ichiripo. Kanyaya kasati kakomba ngakataurwe nezvako, munohwina kazhinji kacho. Ende Mwari ari kuti iko panapa, iye Jesu pache zvake, Isaiah chapter 1 pavhesi 18 anoti chiuyai zvino titaurirane, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvivi zvenyu zvikaita somucheka mutsvuku zvichachena sechando, kunyange zviri zvishava somuti mushava zvichaita semakushe emakwai. Kana Mwari chaiye chaiyo, in all his wisdom, akati kuvanhu, uyai, let's have a round table, let's talk about issues. What is it? Chiko chiri kukuremera zvivi here ndichazvichenesa semazaya echando. Kana Mwari akatiko, let there be a round table between me and these sinners, iwe uri ani to deny your family time to talk about issues? Manyanyoshamisa kusvika papi mai kuti iko munoti hamuna nguva yekutaura about issues zviri kutoremera mumwe wenyu, zviri kutoremera mwana wenyu. Mama tangotaura, I'm busy. Muri kutodya panapa because ndiri kumhanya-mhanya, saka usandikanganisa. Aiwa, have time to talk about issues. Kana Jehovha akatiko, uyai zvino titaurirane, iwewe uri ani unoramba kutaurirana? Saka ndiri kuti mukati memanherano, may God bless you. May God be with you. Business should never be usual. Kana paine mumwe ari kutiko ndarwadziwa nezvaitika, ndarwadziwa nezvawaita, it is total disrespect kana ukashayira nguva mwana wako. Total disrespect kana ukashayira nguva mudzimai wako achitaura kuti ngatitaureni nyaya iyi. Ende vanhu vanowanzotsvedza pakuti nyaya dzitaurwe are the guilt. They avoid anything chinoita kuti iko nyaya inyasotaurwa pasina akashatirwa, vanokasika kukwidza hasha. Tinini munondiziva kuti dzangu dzikadambuka dzine dzatodambuka, kuti zvisangotaurwe chete. Absalom, kumba kwaDavid, they tried it. Mwana anga arepwa. They did not sit down to correct it. But 2 years down the line, pane ropa rakadeuka. Let's learn to sit down and talk about issues. Mukati maupenyu. Aringa akubatsire, akuitire zvakanaka mukati mekurarama kwenyu. Zvakakosha. Kana uine issue yauinayo, yaunoda kuti utaure nemubereki wako, kana uine issue yauinayo yaunoda kuti utaure neumwe wako, it is very important to observe these last things that I'm going to talk about before I pray. Pane vanhu vazhinji vane nyaya yavo yakanaka, but vanotorerwa mukana naSatani nekushatirwa, nekutadza kuzviita put across. Zvinowanzonetsa vanhu vazhinji. Vanhu vanotaura nekugadziridza nekutarisa kurarama kwedzimhuri, matherapists, vanowanzoshandisa inonzi iko the I messages approach. What is it? Very simple. Very, very simple. I want to teach you this one. Very, very simple before we pray. The I messages approach, inotiko, you single out incident one yakakurwadza. Wotaura kuti yakakurwadza senyi.
wokumbira kuti dai zvaazvichiita tatsvaga imwe nzira yekuapurocha, because ini zvakandirwadza. Muri kuona munhu wacho ari kutarisa ndiwe watadzirwa, the I message approach. Let me give you an example. Ndinogona kuuya ndogara pasi nemudzimai wangu namaitanya, ndochitiko uchiri kurangarira here musi uya I'm picking out an incident. Ndindizvere uchiri kurangarira here musi uya patakaenda kubirthday rasekuru Jafet. Sonzi I remember that day. Pakadyiwa paya, and it was nice. But uchirangarira painzi paya madrinks ashota zvikanzi panodiwa maybe 2 cars kuti iko vaende vangonotakura zviripo neice yakanga ichidiwa. Yes, I remember. Wonga uripo kafuti iyoyo. I think I heard you saying kuti yenyu imimi mota chimbomirai pane mota kwadzo pano. When you said that, inini I felt so humiliated. Dai takazongotaura ndandisingatombodi kuenda futi, but I felt humiliated. I was affected negatively with that incident. Tiritezere? Pane munhu angakupengere wataura kudaro? Huh? No, unless if they are mad. Tiritezere? But tomboti wasvika uchiti muchitobvako kwacho kuincident kwacho, muchikopinda mumba uchiisa jaketi uchitaura kuti iwe uya pano tozokutamba pana, saka uchiita unge une mukano makaumburuka nechidembo iwewe. Iye munhu wachoka anokuudza kuti mako makaumburukwa ne4, then zvatodhako. Tiritezerawo nawo Mwari. Saka tsvagawo nzira yakanaka yekutaura nyaya yani yako kuti itaurike. When you attack a person, no one likes to be attacked. They built walls around them. Tiritezere? Pakupedzisira mhosva unotozo wakamboenda kune mumwe munhu ka uchida kutaura zvakurwadza ka wotozorwadziwa kudzimara wasiya zvawauya nazvo, wakurwadziwa zviri fresh nezvavakutaurira. Because it is sometimes because of how we approach issues ziri kutirwadza. When something is causing a lot of pain kwauri, make it very important and be careful on how you address it, so that at the end of the day it can be talked about. Mukati meupenyu vangani vari kuti ko Mwari ndibatsireiwo, nditungamireiwo mukati meupenyu. Let there be round tables in my family. Ari kushuwira kuti Mwari give us round tables. Atisuda kurarama in pain. Atisuda kurarama in an environment of unresolved issues. We are tired of issues that we've carried for many years. We are tired of shedding tears dark in the night because of issues dzinotirwadza but toudzana. Ndiani undotaura naye? Spouse yangu yacho, they cannot be approached. If it is your desire, mukati memanherano, we are very serious. We want to pray for you, because we are not supposed to live such a life. We are important before God. They want to pray for that. Let there be a round table in my family. And to facilitate round tables when people want to talk to me. May I be that kind of a person who can facilitate round tables. Let things be talked about, no matter how painful they are. I don't know
I just don't know kuti ko zvichataurika rini, but ndiri kurwadziwa. And I want God to help me. Pastor Fusire, uya mutinamatire. Pastor wedu achatinamatira kuti Mwari atibatsire. Kana vachiripo Pastor Fusire, vachiripo Pastor vedu vachauya otinamatira. But let's be free today to stand up and stand before God and pray for this monster that has devastated many families, and a lot of people have given up upon each other. They don't care anymore, because the more they try to talk about their pain, the more they are dismissed. And it should not be like that. Jesus cares about your life. Jesus cares about this pain. And I want to pray for you tonight. If it is your prayer and your desire, Pastor, would you pray for us? Ngati namate. Mwari Baba vari musoro kudenga. Naishe wedu Jesu Kristu. Maita enyu manerano nekutaura kwatiri on a subject isinganyanyotauriki, but a subject that can make a difference mukati medzimba dzedu. Tokutendai Mwari for setting up an example when you said, come now, let us reason together. Sevana vedu, you have challenged us this evening. Kuti tinofanira kufanana nemi baba vedu. We should be able to sit down and discuss and solve our problems. Kusimuka kwa taita uku baba, we have realized in one way or the other, we have failed to set up my round tables to solve my complex issues that are affecting our marriages. And we are saying, nekusimuka kwa taita Mwari, tibatsireiwo, tive ma-agents, ekuisa ma-round tables mdzimba dzedu, muma communities edu, so that we can be able to solve my problems and we can live peacefully with each other. Vamwe kusimuka kwa taita baba, we are saying hatizivi kuti totangira papi. Hatizivi kuti zvichaita here. But as we leave this house tonight, help us, oh God. Make it possible kuti tigone kugara pasi nevatakakanganisirana navo and discuss our issues. Tarisaiwo baba avo, tarisai mai avo, tarisaiwo mukomana uyo nemusikana uyo. They are bleeding inside. They are wounded because we have failed to solve our problems. It is my hope and my prayer, oh God, that tonight will mark the beginning of a new page mukati meimwe imba. Musatitenderawo Mwari kuti tikurirwe nehasha, musatitenderawo Mwari kuti tikurirwe nezvepane rino pasi kutadza kusolva ma-problems edu. Vamwe tiri kugara hedu mudzimba umu, but hamusisina chinhu chinonzi marriage because we have failed to solve our problems. Maita yenyu Mwari nekushandisa muranda wenyu Mbira uyu, mubatsireiwo mumuchengeterezve kumushandisa mangwana. Uchava mufaro wedu Mwari kuzowana mukana pamberi apo wekuti because of that lesson there's been a marked difference mukati memba yangu. Give us that opportunity, oh God, to tell how you would have impacted positively my marriages edu. As we leave this place, chena dzimba dzedu, titungamirirei mumwe nemumwe mukati menzira. Tichengetedzei, mutiunzezve mangwana,
tinzwe zvamakatigadzirira. Maita henyu Mwari, muzita raJesu Kristu tenzi wedu tinonamata, amen. Tinotenda sangano raMwari rinoti kudii? Thank you, Pastor. We are reminded kuti padhoo apo tina Pastor Mumba vari mabooks avari kutengesa. Topfuura nepo tichiona kuti ngatora api. Also we are reminded kuti musi weSunday tine Family Fun Day ichaitwa kuZB. Ngatigadzirire tinotandara tiriko semhuri. Kana paine vada kubatsirwa netransport, takuenda kumba tisangane padhoo tobatsirana kuti tingafamba sei. Mwari vatiitire zvakanaka, vatikomborere nevari kuona online. God bless you. Tinosangana nguva dzamangwana 6 p.m. tinenge tichitanga program. Pearl Gates ichauya tipa song as we depart. Ngavatiimbiro. Tipa Jesu kufira zvitadzo wasiade gakuti ndiponeswe kusiya umwari kuti see